Oh yeah. Bichana Tautan Kishika Gaba competition. 1st of October, that's when it's all starting. OutShine October. And yeah, people are outshining each other already. And yeah, this is your DJ Z. DJ twice the fan, twice the beat, baby. Okay, so I guess everybody know what's happening on Shine October. It's an online competition that's happening on WhatsApp. Yeah, and then 1st of October, then the artists will be sending video clips, freestyles, and then you'll be voting via, what do you call this? Private reply. And then the guy with the lowest votes will be eliminated. But first week, I'm going to go to 3 days. It's like, no Buddha. But then the second week, amazing. So yeah, the number 1 will be getting 2 free videos. Number 2 will be getting a free video. And we're still looking for sponsors. Saga, if you want to sponsor, just link up. Because it's a win-win situation and you're promoting my central artist. So, okay, let's do this. Without further ado, this is the contestant of the day. Today we have contestant number 22. So, just want to say congratulations on making it to the competition OutShine October. So, simple. Introduce yourself, your name, your alias, and where you're from. My name is Tinache Steven Zabrun. I'm 19 years and my alias name is called Junior Stan. I live in Shpaje, Bindura. Okay, that's amazing. Shpaje, Bindura on the deck. So what does Junior Stan mean? My alias name is Junior means a younger and the Stan means a short form of a male given name Stanley. Okay, all good, bro. So yeah. What first got you into music? Like, what first you got into music, bro? Muraramiro katongoita munyedu ndo kaita kuti ndipinde mukati music industry. All right. So who inspired you to make your music? The music that you do like every day. Who inspired you or what inspired you? Almakstan is the one who inspired me to get in music industry, and I like his music and his performance during shows. Alright, so are there any other difficulties that artists face in your city or difficulties that you face as an individual while you're a recording artist? Yeah, we faces my difficulty. I get my record my studio in the Mosabote Ghetto. Alright, so at the background, there's music that's playing. This is your track. Would like you to introduce this track to the fans. You know, song which is called Budiriro. Yeah. Oh, take it to know the Budiriro. Yeah. Okay, thank you for introducing the song. And yeah, this is the song of the day coming from your artist Chibochi Fila. Pasina mari zvakadzvanya chingopiwa sando ndichinzi wakanyanya boskuda vakandishedza ndakamhanya handina kumira Ladies in the steel bring the heat. Mix it non-stop with the hottest DJ DJ twice Simple star ganda Junior Stan Bossy Guda Ola Pastelia takakura kumapanya zvinhu zvakadzvanya asi vamwe vedu vairo vatumapanya chingirira kutsvaga panonzi pakanyanya kuda kunziwo bosi kunge mukanya takakura munhamo pasina indigama shungu dzaive dzekuzadza changu chikwama mapeni achipera ndichinyora zama amanisha mwari dzese dzakanditama ndaingoimba pasina mari zvakadzvanya chingopiwa sando ndichinzi wakanyanya bosi kuda vakandishedza ndakamhanya handina kumira nekuti mugeto kaingoda budiriro ndinasabawo mupambiro zvangu nemumwe wangu kechiwero tiri pabudiriro ndakabva ndalinga nopilo zvikanziwa pesa nzeye yambiro taida budiriro ndaivatsamira sepiro kunza sekuru topona shapiro tiri pabudiriro ndakalinga jatuhero katibata karongo namapilo ndokumbira space giare mango mari yepress checkmate pano kunge tikuta machesi accelerator kunge tiri paresi gandanga muri pedze apa zvawesi koma dzakandangadzova stress dzakugara dziri pachipfuwo po pachesi moda kundidonedza ndichiimba paseji paiye vakakanda ngepamo
musumare vasheti kana ndimiwa boseti zvinoita here kuimbira masepineti ndinozongonyara nekuda kwetalenti asi mugeto redu tese taingoda budiriro ndinasavawo mufambiro zvangu nemumwe wangu kejiwero tiri pabudiriro ndakabva ndalinga nompilo zvikanziwa pesa nzee yambiro taida budiriro ndaivatsamira sepiro bvunza sekuru topona shapiro tiri pabudiriro ndakalinga jatuwero katibata karongo namapilo takakura kumapanya zvinhu zvakadzvanya asi vamwe vedu vairova tumapanya shingirira kutsvaga panonzi pakanyanya kuda kunziwo bhosi kunge mukanya ndakakura munhamo pasina indigama shungu dzaive dzekuzadza changu chikwama mapeni achipera richinyora zama hama neshamwari dzese dzakandidhama ndaingoimba pasina mari zvakadzvanya chingopiwa sando ichinzi wakanyanya bosi kuda vakandishedza. Yeah, these are the good sounds coming from your artist of the day. I was Chakaiba. Saka, send your greetings, send your shoutouts to whoever you want, my guy. Yaman. Shout out to you guys. This is a junior Stan from Bindura, contestant number 22. Tokumbiro voti yenyu guys. Makati tigirawo. Uye takatigirwa ne210 entertainment. Yeah, voti yenyu kunyanya guys. Papo mova mazuva zvakawanda pamusoro pa junior Stan. Tinokutenda imese mafanzi yangu. Isaya. Thank you. Ayo, thank you so much for the day. Thank you for this interview. Saka, yo, interview ya kurumza pera soka. Tokona upet saka songa Gans Budiriro. Then after this track, we'll give you another track from Junior Stan with the track called Ka Simple Equation. Shimbo Chifila. Ndinasavawo mufambiro zvangu nemumwe wangu kejiwero tiri pabudiriro ndakabva ndalinga nompilo zvikanziwa pesa nzee yambiro taida budiriro ndaivatsamira sepiro bvunza sekuru topona shapiro tiri pabudiriro ndakalinga jatuwero katibata karongo namapilo. Yo big up Killer aka Gaza Commander, yo DJ Tao B, yo big up Boy Aquina, yo Charlie B, yo big up Pro Sneaks, yo Ras Vega, yo Mad Linux. Dani adwidea ganda kasimpigwezani kanowekeka kukanda mugango satokota kunakirwa kusara wachikokota kangoma kapadza mapromota rinotanga gore vachingonyunyuta ropera bhipi yavo yakashuta tisu topakura ngoma dzogutsa vamwe vacho vakuita dzekuluta danga ndapa boskuda ukandimutsa vanhu vondikwazisawo nemutsa ndiri kubvira semogoye vanoputa 2020 chimuchindo chibvuta kwasane mutupo shumba mazvita hamsikumira mangoma muri kurikita ndodya chebanga chandabudira dikita padzadadiso amanda narita handikurambei mafanzi yangu sapita mangoma kubasa kwangu handipenda kuita kwandoenda rimwe zuva ndichasvika mangoma ndakuita yekutanika ndiri kuvavaseka mhiripirika paprika pavanodada naponda kapadarika mangoma sehembe ini ndakunanika simpu nekwezhani chingoma mabika ulapa ting patani chikukika selekta bata ngoma risatirapisa etaton flavor chingoma varidza shugeta mesilesi vodadisa pavanoperera ndipo pandinotangira solid sounds mani ndokwandinoshandira handite zvekutamba ngoma ndodambura kudza mafanzi kubhindura vanopupura 2020 ndauya ndakanyutura anondibviringa sembwa ndomubvutsura dzipusa asinganete kushaura manje gore rino vamwe vachakaura rinotanga gore vachingonyunyuta ropera bhipi yavo yakashuta tisu topakura ngoma dzogutsa vamwe vacho vakuita dzekuluta danga ndapa boskuda ukandimutsa vanhu vondikwazisawo nemutsa ndiri kubvira semogoye vanoputa 2020 chimuchindo chibvuta kwasane mutupo shumba mazvita hamsikumira mangoma muri kurikita ndodya chebanga chandabudira dikita padzadadiso amanda narita handikurambei mafanzi yangu sapita mangoma kubasa kwangu handipenda kuita kwandoenda rimwe zuva ndichasvika mangoma ndakuita yekutanika ndiri kuvavaseka mhiripirika paprika pavanodada naponda kapadarika mangoma sehembe ini ndakunanika simpu nekwezhani chingoma mabika ulapa ting patani kukika selekta bata ngoma risatirapisa etaton flavor chingoma varidza chungeta mesi DJ twice.